Hello people, hello people, hello people, and welcome back again Pasim Reality ITV pana patinoyenda nyaya dzakasiyana siyana. Ibizo lami ngu DJ Sparks. Sitana nguri kubele kwa DJ Sparks. Muri Zimbabwe ndine nyaya ndine pana ndine video yandinayo is very important kuti muri uone so that munonzwisisa dzidziso dzekudzidziswa kuti dzidziso idzi ndedzechokwadi here kana idzidziso dzekunyepa dzadzidziso zvinhu zvavanhu. Because vanhu vane problem yekuzviita zvinhu zvavo. Zvonanga zvazvinhu zvawanhu zvisina Mwari mukati, asi imessage yavanga vachitaura apostle talent Chiwenga vachiti no, Mwari havasi kutombotsvaga Satan because vanotomboita mameeting naSatan. Da kuti munyatsonzwisise, maybe inini ndini atazanyatsotsanangura zvakanaka but ndomanzwira ndaira chidzi no, Mwari anotomboita mameeting naSatan. Idzidziso dzaApostle talent Chiwenga. Sanja play a video yacho panapa mubva mariona, asi before guys sanda play this video musi wa 23 August prophet kuda kwashejosa ariko kuinvita imese kuti munge muri panzvimbo National Sports Stadium kuri kuitwa inonzi Night of Creation. Ndifamba kuona flyer kana poster rapapa ndo zvinenge zvichiitika. Uyezve nyaya yakakosha kuti timu yangu iri kuita mabusinesses, timu yangu kuita mabusiness Shepherd Artino. Guys, I know tune team yakawanda yakasiyana siyana kuchaya kuzotoregister sei makambani edu uyezve wangavhure sei FNB accounts. Saka guys, kauchingori kuSouth Africa even uri muZimbabwe but uchimbopota chimboendawo futi even kunana South Africa uchinohodha uchiita sei even uri muno muZimbabwe unokwanisa kuita card rako reFNB. Saka unokwanisa kubata Shepherd panhamba dziri kubuda pascreen idzo namba dzaShepherd idzodzo dziri kufamba pasamo. Namba dzamunokwanisa kubata Shepherd. Uyezve rakanakireiko kadhi rakanakireiko iri? Kadhi rakanakira kuti iwewe kana uchinge uchiita se uchifamba ndege haukwanisi kubirwa, haubirwi mari because mari yako inenge iri mukadhi, wanorobwa wanoita sei. Uyezve kadhi rakanakira kuti rinopinda up to 10 million rands. Zimafanisi. Saka ikadhi hombe guys, munofana kubata Shepherd panhamba dziri kubuda dziri kufamba pasamba idzi ndidzo namba dzaShepherd. So for now guys, timbonzwe nyaya iri panapa kuti yakamira sei. What happened when these angels came before God? And Satan came also among them. Lato munyatsoteerera chaizvo munyatsonzwisise nyaya kutorwa panapa naApostle talent Chiwenga. The devil came also among these angels. Gwaro rati vanakomana vaMwari vaiuya kuzotaura kuna Mwari nyaya dzavakanga vatumwa naMwari. Yes. Ndobva zvanzi Satani akauyawo. Ipapo pari kuuya vana vaMwari apo Satani akanga auyawo. Zvekuti izvo zvandataura zvega izvi zvakakwana kukutaurira kuti Satani haasi kutsvagwa naMwari. Zvaikutaura kuti vanhu vanozivana ava because dai aitsvagwaka ndomusi wanga dai akabatwa manjewo. Right, warasika mubate. Hanzi vanhu vanozivana Satani naMwari vanoziyana. Satani haasi kutsvagwa naMwari. Ibvai mangovesa moto timubvure izvezvi. Case closed. Ndomusi wanga dai wakafa Satani uyu manje. This is the day the devil should have died. If God was looking for a fugitive of justice, he came on his own. And the Lord could have said, arrest him right now. Fire! Thunder! Lightning! At the end, the story should have said, that's how Satan died. It's unfortunate he didn't live long enough for him to do any more harm. God saw Satan and decided not to arrest him. But your pastor is planning on arresting the devil. So, my question is your pastor mentally stable? Between your pastor and God, who do you think is more powerful to deal with the devil? The devil, Satan also came. Pastor Erengu, read further. We want to know if God was angry with the uninvited coming of the devil. Because so far we are assuming
that God wanted only angels to come. The devil was a gate crusher, which is actually not true. Among the sons of God is the devil. He is one of the sons of God. So the Bible says the sons of God came and all people said it's angels. The devil is not involved. And so the devil came as a gate crusher. If God did not consider the devil as one of his sons, then the first thing God would have said, please, please leave. You are not a son of mine. I only want my children here. Angels, form a straight line. Present your reports. Ushers, escort this one out. Don't come ever again. But before we go into the scripture, we must ask another question. The invitation for angels to come to present themselves, how did the devil receive it? Mukunzwerenyere panapa kutaurwa na Apostle Talent Chiwenga, guys. I think tinotombodowa vanhu vari spiritual, vanoziva zvavanoita, vanoziva magwaro, vanokwanisa kuyambotsanangurirawo panyaya iyi kuti vanoionawo sei, so that tinokwanisa kubatsirikana. Because the way matauro azvikuita sekuti Satani haana kumbonyatsoungana naMwari. Zvekuti matauro ari kuita zvoita sekuti Satani anotoinvitwa naMwari achitouya muzvinhu zvine zvichitwa zvedenga, anotombodaidzwa. If the meeting happened in a hotel, obviously the place, the venue, and the time the meeting started, those details leaked also. I'm sure information is also leaking in heaven. Don't you think so? There are certain angels which can't keep secrets, my dear, I'm telling you. Otherwise, the devil shouldn't have gotten wind of this meeting between God and these angels. How did Satan know where God was meeting with these angels? Amen. Imagine kuti iwe uri kukwira gomo usina appointment naMwari, uchidzoka usina kumunzwa kana kumuona, Satani akasvika akaona Mwari aripo. Kufunga kwako iwewe na Satani anoziva Mwari kudarika mumwe ndiani? Hallelujah. Anditsora kuita zvokutsvaga pese wotopedzisira wotonyura kuti ndamushaya futi uchiimba so. Ndatsvaga kwese ndatenderera uchimushaya so. Satani akangoti ndoenda kuna mudhara ndobva asvika mudhara. And do you think kuti iwewe naSatani vari padhuze naMwari ndiani? Anoziva Satani kudarika mumwe ndiani? And Satani anotoziva Mwari zviri better than isusu. Because tine mamwe masongo atomboimba ndatsvaga ndatendere uchitomushaya Jesu. Aku. But already sense aitaurwa, I think I see a sense song. But let's go here. Because but ndatsvaga ndaita sese. I think Apostle Chiwenga vatoziva meaning yesong yaya kuti inenge ichimbofamba sei. Song yaya inenge ichinzi ndatsvaga ndatendere ndase. Hakuna mumwe akaita saJesu. Kwete kuti ndatsvaga Jesu ndamushaya. Which means the song yaya anongoinzwa zvawo and then Apostle vanongoinzwa zvawo song ichingoimbwa kunzi ndatsvaga ndatendera ndasese, but meaning yesong havaizive Apostle Talent Chiwenga. But song yaya inochinzi ndatenderera ndatsvaga, hakuna mumwe akaita saJesu. Kwete kuti ndatsvaga ndashaya Jesu kana ndashaya Mwari. No. I think men of God anofanira kugadziriswa ipapo. Ngani mukuponera mbijana munyatsoona sense yandikutaura kuti I think havasonyatsopanzwisisa ipapo. Amushaya futi uchiimba so. Ndatsvaga kwese ndatenderera uchimushaya so. Satani akangoti ndoenda kuna mudhara. Ndoba ndokuti concept yesong yaya Apostle Talent Chiwenga havaiziva. Concept yesong yaya ndeyekudayo. Atiri pasong baba ndeyekuti ndatenderera ndatsvaga kwese hakuna mumwe akaita saJesu. Kwete kuti ndatsvaga ndatenderera hakutori naJesu wacho. Apa vanhu vese vari kusekerera Apostle vachirasika. Vanhu vese vari kusekerera Apostle vachirasika. Vari kungosekera vasitoziva kuti song yacho kuti
yaimbonyera kuti chii. I mean, mamwe ndiri wrong, handizive zvangu, but I think I'm very correct kuti zvaireva song rezvikurehwa naApostle Tale neChiwenga panapa zvakatosiyana zvamuchose. Vanhu munhu anotokurasisa munhu anenge asikatomboziva zvikutomboitika pamwe pacho. Saka munhu usavimba nemunhu bhozi munhu azive zvese. Vane zvimwe zvavanoziva, vane mamwe avanotaura atotobata kuti ano munhu waMwari wataura point yakadaiwo. But on this case I think no man. Vasvika mudhara aripo. Yes. Photo. Imi Satani uyu ndisatani here zvichova kana kuti usatani hwake hunoda kutsanangurwa. Ndisatani zvekunyatsosvika papi. So the church has told us and painted a picture that God has no contact completely with the devil. It's like a devil is a rebellious son who ran away from his father and he doesn't have any access to his father at all. He is a law unto himself. But that's not true, my dear. There is so much scripture that shows us that the devil's operations are governed by God. Here we are. All right. God is meeting with his sons. If the devil is not a son, he must not attend this meeting. Yes. So Satan came. What did God say? And the Lord said unto Satan, Hast thou considered my Start servant? afresh. And the Lord said unto Satan, Verse 6. Now there was a day when the sons of God came to present themselves before the Lord. We thank God. Sons must always meet with their father. Yes. Yes. And Satan came also among them. Dai Satan akangoyoega zvakeka achingowayawayawo maybe ari one. Hanzi akauya ari among them. Kuroti pane tori nengiro dzakauya naye. Inini dzidziso dzikudzidziswa panapa inini hanzi kundiconfuse. Dzidziso dziri panapa dzikundi-confuse. The devil did not come alone. The devil came among angels. That is what grace dzaitaura naye kuti vavakanyararira kuti wataure newe hausi right. So the question is, we now know that angels are sent by God into the world. We also know that demons are already in the world. When angels are working or traveling, whatever they do, whether they fly or they disappear, we don't know. But wherever angels go, when they see demons, do you think angels kick demons as they go? Move! Move! Or angels see demons operating and they leave them like that. And angels go about their business. So mtumwa anotodarika nepakati pevanhu so otoona munhu aine madhimoni. Mtumwa unoti hey uyu akaremerwa. Hai bvaita madhimoni obhobho ureso. Handi yakomani tinoita zvatatumwa naMwari. Because ngirozi hadzibvumidzwe kudzinga madhimoni. Saka ngirozi dzinogona kutokuona uine madhimoni dzotokusiya. Iwe madhimoni acho antoona ngirozi nokoti ngonyararai musataure navo vakomana ava. Hapana anogona kudzinga mumwe. Mwana mwani maoperation dzake. Tinozviita vanhu tinosangana nemupurisa utaure naye unongosina mhosva nokuti hapana chekutaura nemupurisa hapana nyaya yetika rekengosiyana nazvo. Asi kana uine mhosva unotanga kuti right atendere pana Gunners apa ane mupurisa waaine handi nekuku. So demons operate within their own framework. Angels operate within their own framework. But these two once lived together at some point. And when God cast these angels into demons and the devil into the devil, he did not take away the angelic capabilities that they had.
So demons are evil spirits with angelic capabilities. They can disappear just like angels. You understand? Yes. So what did God say to the devil? And the Lord said unto Satan, hast thou considered my servant Job? No. The first conversation. And the Lord said unto Satan, whence comest thou? Did you hear that? Instead of asking the devil, where are you going? Because if God was not happy with the intrusion of the devil, because that's what religion has taught us, the devil intruded into a very closed door meeting between God and his angels. God should have asked, where are you going? But God did not ask the devil where he was going. God was asking the devil, where are you coming from? It's like God had missed him. Uva kupiko. Wakwarova. Nyasha tempostori. The kupiko ori kubva. Mazuva anga wada. Ukasenga nemunhu waone mazuva usati wamuona, unomubvunza kuti warovera kupi mazuvano. Handizvere vana namai. Mwari vangadai vakati uri kuenda kupi, dai vakanga vasingade kuti Satani auye. Havana kubvunza kwaari kuenda, vakabvunza kwaari kubva. Kureva kuti pakadedzwa vanakomana vaMwari, Mwari ndiye akati invitation ngaisvikewo kuna Satani. Mfana uya ndoda kumuona mumeeting imomo, ndobva ngirozi dzanzi, make sure kuti anouya zvokuti pari kunzi akauya among angels avo. Yes. Inotori sign yekuti paitove ne-escort yengirozi kumeka sure kuti mukomana haatezveya zvaakajaira zvekusada kuuya kumusangano kana mudhara adedza vakomana kuti vauye. Kana maakuuya vakomana, torai mukomana muuye naye. Anonetsera kuti anoita busy panyika ipapa. So the devil came in among angels. Yes. They made sure he attended the meeting. Yes. So the sons of God are coming to present themselves before God. And God made sure that he wanted Satan to be there. Yes. That's why the angels came with the devil among them. And then that brings us to the same issue we were talking about. How then did these angels not kill the devil? And told God, we killed him. We didn't wait for you to waste your time with him. He's useless. You don't have to worry about him anymore. If God has a beef with the devil, how come God has not yet killed the devil to this day? The answer is God wants the devil to be around. Yes. He serves a purpose in the kingdom of God.